Pano bhizinesi rero kuda kuti umuuraye. Iyo zvemamaini zvinourayiwa vana. Ndikuita bhizinesi handikuita. Mushonga wacho ukawana kupi? Wakawana mushonga iwoyo. Izvozvo hamuna nazvo. Mushonga wangu ndakautora kwandikautora. Mushonga wangu ndakutora nhasi, handakuutora nhasi mushonga uyu. Saka chirega kuuraya vana nokuda kwomushonga iyoyo. Ndinototanga pane iyeyu, ndopanoda kutotanga kuuraya. Handisati ndauraya mwana. Tsvaga mombe, tsvaga mombe yokuuraya uise ropa. Hazvichadaka, hazvichada, hazvichada izvozvo. Zvakuda mwana kana ini. Hazvichada izvozvo. Chinzwireiwo tsitsi mwana. Munzwirei tsitsi mwana uyu, musunungurei. Musunungurei mwana iyeyu. Kuti pano, aenda pano, aenda pano, aenda pano. Achibvisiwa zvinhu zvangu zvandiri kumisa, zvinhu zvangu, zvinhu zvangu inini zvandiri kumisa zviri kundiwanisa mari. Achibvisiwa, akasvika pano aenda, akasvika pano. Zvinenge zvichimurwadza. Zvinokushaiwa musha zvinoita here? Kushaiwa musha ko. Kushungurudza mwana kwamuri kuita. Kushungurudza mwana kwamuri kuita ikoko. Ndikuzviramba, hazviite. Aiwa ka. Hazviite, ende haana kana chaanoita chinooneka, acharamba achisekwa. Acharamba achisekwa chete. Mari yake haishande. Haishande mari yake. Haishande. Aiwa, sunungura mwana uyu. Sunungurai mwana. Musunungure. Hazvifaniri kudaro. Ende haana kana chaanofanira kuita. Musha, haafaniri kuita musha. Mari yacho haafaniri kuwana mari. Ita kuti awane musha. Ita kuti awane Haafaniri musha. kuwana mari, anofanira kuwana mari sei? Ita kuti awane musha. Ngaawane musha mwana uyu. Anofanira kutambura. Ndozvandiri kuda inini. Unoshorwa nenyika. Unoshorwa nenyika vana kana vachitambudzika. Basa. Saka mukaberekera vana kuti vatambudzike here? Musunungurei mwana aite Musunungura musha. mwana aite musha uyu. Aroorweka. Mukuwasha ndiye anokupawo kapfuma yacho. Kwamuri pfuma kuvakwasha here? Akakupa kapfuma waita mari kana uri kuda iwe. Hazviite. Ende pfuma yacho ndakatosunga. Ndakatosunga pfuma. Maoma chaizvo kutorambira mwana kuti apararira kusina Ndakatosunga. pfuma. Ndakatosunga pfuma. Ndakasunga. Pfuma ndakasunga. Hapana kuwana mari. Ende mari yacho haishandi. Kana akatoshanda zvinengei zvinofana kudonha. Zvino imi muri baba waiko imimi munoda kuparadza vana imimi. Hanzi muri baba waiko mukuda kuparadza vana. Tinoda kuti mubve apa imimi pamakagara pamwana uyu. Hanzi tinoda kuti mubve pamakagara pamwana uyu. Ndoda kuti musunduruke mubve ipapa. Hanzi tinoda kuti musunduruke mubve ipapo. Onai. Onai, onai. Mwana uyu ana murume ndiani ari kumushandisa. Hanzi ndiani ari kumushandisa. Ndini, ndini. Unoshoresa ka. Seita zvinoshoresa kudai so. Chiita zvinoshoresa. Hazvina basa, ndiye wega here? Vamwe havana misha wani. Vamwe havana misha wani. Ndasiye, ndasiye, handidi kuti aite murume. Mari yacho haafaniri kuita pfuma. Haafaniri kuita pfuma. Haafaniri kuita pfuma. Ngabve. Iwe unoda kuti uchibva apa uende utsvage kumwe kwekuenda. Aiwa, aiwa. Hanzi ibva ipapo utsvage kumwe kwekuenda. Aiwa. Ibva ipapa uende. Ipapo uende. Ibva uende toni. Ibva uende. Ibva apa uende. Ibva uende. Ibva. Yeah! Ibva apa uende toni. Ibva. Ibva uende. Ibva uende. Ibva uende. Ibva uende toni. Yaisha. Ibva uende toni. Usadzoke futi pamwana wako. Dzoke futi pamwana ipapo. Unoberekera mwana kumuitira utsinye. Siyai mwana wangu. Siyai mwana wangu, ndirichemera mwana wangu ini. Uchimushungurudza. Uchimushungurudza. Siyai mwana wangu. Uchimushungurudza mwana. Upenyu uri kuzviro. Upenyu wani. Saka uchanyara iwe. Usanyara. Unoita zvinhu zvinonyadzisa munhu anofamba kushandisa vana. Yeah! Ibva Ibva. Ibva Ibva uende. Ibva uende. Uchemera mwana wako. Uende. Unochemera iwe uri mupenyu. Yero mwara semudenge. Anzo yamu. Uya namai mabati. Amai, uyamuwara semudenge. Mhuri yeZimbabwe muri rudadiso nhasi rarimwe zuva tadzoka ka nzvimbo yeMount Darwin kwaMatope kuya kwatakambokuunzirai madzibaba Ganda vachibatsira veruzhinji. Naizvozvo pane chimwe chishamisowo chaitika chatati aiwa karegedzai tipesanise makumbo tiende tinozvionera nedu meso tinoona kuti chii chiri kutora nzvimbo. Pari kunzi mwanakomana anga arohwa nezvinhu achishandira nzvimbo yemukumbura. Regedzai timupe iye mukana ange achizvitaurira. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Uthini Masivana? Ngiyaphila, unjani Shumba? Mina ngishaba. Lami ngiright. Batshele. Siyalibingelela muli yeZimbabwe. Namhla sesiphendukile esigodlweni seMount Darwin eMotope. Sesifikile lapha sizozibonela ukuthi engabe uMadzibaba encedisa yini. Sibonile ukuthi uyancedisa ngendlela ezitshiyeneyo. Kulobhudi akade khana sokulahlekelwe lithemba engayenelisi ukuhamba, engasayenelisi lutho. Kodwa kathesi sibonile ukuthi la iseyenelisa ukuthi ehambe njoba noma engakabi right kodwa hayi siyabona ukuthi kulomehluko omkhulu kakhulu. Elami ibizo nguTriza Resibanda. Triza, ndinotaura namadzibaba vatange kunamatira utire bembi chana. Hayi mina ngiright Shumba yini. Asenguva dzese mhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Ini ndoitwa Remijo Chibundu. Munobva kupi kumusha kwenyu? Ndobva pa Mati? Ndoda kuti munditaura kuti ndinonzi ningi, ndinobva kwakati, then mubva matotaura. Ndinonzi Remijo Chibunu, inobva munova Matope. Mubhuku rewamuchenji. Dambudziko ramamuinaro idambudziko rakamira sei? Dambudziko ranga ndinaro ini ndikarohwa nezvinhu. Saka ndasingakwanise kana kugara, kana kufamba chaiko, kana kumira, kana kudya chaiko chaiko, kana kusvinura, kana kutaura ndasingagoni. Zvakaitika kwenguva yakareba sei? Mwedzi, zvemwedzi. Zvakangoitika pamwedzi mamusatogone kuita zvese izvozvo? Pazvikaitika ndikaitika ndiri kumudandi kumukumbura. Pandikatai zvinhu izvozvo ndipo pandikabva ndatakurwa ndichiuya kuno kwamadzibaba Ganda. Hapana chandaitokwanisa kutoziva, ndaitoziva kuti chii chikutoitika. Ndikazotanga kutoziva ndatobatsirwa namadzibaba Ganda. Kumukumbura mamashanye? Ndatoenda kubasa. Oh, mamucha basa rei? Rekuita zvekumining, zvekuonga. Alright. Saka zvakanyatsofamba sei kuti muzoti? Inini ndakagara pamusoro pezvimadhaga zvinounganidzwa nemaChina zvezve. Saka ndopakabva pauya chimwe chinhu chikasvika chikatanga kundifuridza munzeve. Pandikache chimwe chinhu chimwe chinhu chinenge kamunhu saka chandifuridza munzeve. Pachikandifuridza munzeve ndichicheuka. Zvikanzi nhasi takuwana pana vanonyatsa kurowa nemunzeve chaimo chaimo. Vandati ko ndaita sei zvikanzi saka iwe kwakogona kutsvaga mari here? Uda kuti ukatsvaga mari kwaiwana uzotifumura here? Ndichipedza kudaro ndopandikanzwa chinhu chichipinda nemunzeve ndibva ndatakuka vandasvika nodonhera pasi. Vanhu ndipo vakatanga kumhanya kwandiri. Okay. Saka pazvakaitika ipapo ndopamabva mauya kuno? Ndopa ndikabva ndikatozotakuwa ndikaita 3 days ndiri ikoko. Ndazotakuwa after 3 days. Makamboendawo kuchipatara? Kuchipatara ndakaenda. Pandikatakurwa ndichibva kukumbura ikoko. Ndichisvika muDarwin pandaiswa kuchipatara. But muchipatara machemomo ndikaiswa pandikaiswa pamubhedha. Handaikwanisa ndaiti ndikaiswa pamubhedha ndobva ndakandiwa pasi. Svika manesi anditi yati mwana uyu gatimuwaridzirei pasi pafloor. Andawaridzirwa pafloor. Okay. Saka makagara nguva yakareba sei muri muchipatara? Muchipatara ndakaita 3 days futi. Okay. Saka makabviswa muchinzi mapora here muchipatara kana makabuda sei? Muchipatara ndikatoita baba wangu ndo akatoita zvokukumbira kuti ndakuenda naye kuna madzibaba Ganda kuti anobatsirwa. Aha. Saka mane nguva yakadii muri kwamadzibaba Ganda? Ndatokwanisa mwedzi nemazuva ndiriko. Asi zviri kushanduka? Zviri kutoshanduka bosi, ndakutokwanisa kufambawo kana kugara kana kudya ndakukwanisa kana kusvinwa kana kutaura iko kwamukunzwa ndiko ndakutoita. Mamusakwanisa kana kufamba? Ndasakwanisa kana. Alright. Saka mauya munani panapa hama yenyu? Panapa pauya mudzimai wangu natsano. Oh, ndokumbirawo amai vauye. Inini murume wangu anga akaenda basa kuDandi. Saka akangodzoka asingakwanisi kana kutaura kana kufamba kana kusvinura kana kudya. Vabva auya akasvika nekuchipatara, vazouya kuno ukabva tangobatsirwa namadzibaba Ganda. Asi apa akutokwanisa kutaura kana kufamba kana kudya zvese akutokwanisa. Vakakuudza here madzibaba Ganda kuti chii changa chainyatsoitika kumurume uyu? Iye matsananguro aita akati akarohwa nezvinhu, asiwo madzibaba vakati imwe tsvina yakaitika vakarohwa nezvinhu. Nezvikwambo. Okay. Asi muri kuona kuti vabatsirika zvakadii pari zvino? Aiwa, apa takutoona kuti vatori nani, zvakutoita zvichinji pane zvanga vari. Mungataura dambudziko remurwere uyu ranga rakamira sei? Dambudziko remurwere uyu ranga rakakura, ranga riri paari. Murwere uyu akasvika nakandisipo, ndakandatoendawo kuRushinga ndibatsira mwana wangu andidedza kupi ikoko. Ndabva ndazosvika panapa, ndabva ndadzi nemadzimai zvinhu zvinomira zvakanaka. Pane munhu auya panapa ari kwababa Vhini, ari kwababa Vhini kubanzi uku kudhuze nekumasokwe. Dzanga dzava kuma 1 dzeusiku. Ndakasvikosvika kumba kwavo, kumba kwemurwere kwaanga ari kwatsano wake. Ndakaona chokwadi murwere asikwanisa kana kutoita sei, kutomuka kana kutotaura kana kusvinura. Murwere uyu takazoita sei, takamuitirawo minamata, tikaita sei, takamuitira, tamuitirawo minamata, takamuitira, muromo wako wanga wakaenda pasaidi nanhasi ausati wadzokerera pachii panzvimbo chaipo chaipo. Tamuitira munamato wataimuitira, tanga tina madzibaba avo vanga vaikada kuti takamumbobatsira, vabva vasvikundika zvinhu zvipi izvo vatanga kusvika panguva yachona ipapo. Vabva vati ndaaende kuchipatara, abva aenda kuchipatara. Adzoka kuchipatara murwere uyu akasvodzoka kwatsano vake achitaura kuti ini ndanga ndisumudzwa pachi pamubhedha ndichidonhedzerwa pachipasi. Asi ari kuchipatara ikoko ari kuti vana vamwe amai vakada kumunamatira, hanzi vabva varumwa nechinhu. Iye murwere inofunga akaroda akarumwawo nechinhu akachindiradza paakarumwa nechinhu chakaita sei, chakamuruma murwere upi, chakamuruma murwere uyu. Asi naakwanisa kuzomubatsirawo nezvimwe zvinhu zvangadirwa futi zvakare zvipotswa, zvinhu zvakamurova zvaisiya zvimwe zvinhu munyama mani munyama make, naazombisa zvinhu zvipi izvozvo. Murwere uyu azokwanisawo, murwere uyu akazokwanisa vachionaka kubvisa izvozvo. Murwere ndakaona akwanisa kuita sei, akakwanisa kutogarawo akatsamirawo chinhu. Rarimwe zuva adzoka ikoko naazodedza varapa vanonzi ajaji naakashiri, vakabva vauya ndisabhuku vemunomu. Vakabva vauya kumasonje mune varwere vandinawo, nekuti ndovazivisa masabhuku vavo kuti chi ndine varwere vakati vauya munzvimbo yani, munzvimbo yenyu inoyi. Vabva vati auraita vaona varwere, ganda murwere anda zvakanaka here, unogona kurapa murwere nechokwadi here? Ndabva ndati akashiri ndokwanisa kurapa murwere. Hanzi naajaji munomugona? Vabva vaseka zvavo chi ajaji, ndati aiwa ndinomugona. Nofunga ndabva ndaudza ava gogo shuga ndivasiye varapa pavarwere vese vanouya panapa. Kana iyeyo anga audzwa futi nababa vake gogo shuga kuti nemwana wangu akadai akadai. Vabva vati amubatsire ngachikwanisa sei kumubatsira. Saka ine azomubatsirawo. Nofunga Saturday yakapera ndopana katanga kumusumudza vanhu vese vachiona. Aisumudzwa nevanhu, ndati musumudzei tione. Abva asumudzwa nevanhu, ndabva ndamuti famba. Aiwa, abva atanga kuita sei, abva atanga kufamba. Murwere upi, murwere yamuri kuona ari apawo, asi kugara angasati akwanisa sei, asi angasati akwanisa kugara kuningirira kugara ega ipapo, angasati akwanisa kugara ega ita zvokugadzikwa. Saka ndabva ndazogaragara, ndabva ndazomuti chiita sei, chigara wega. Abva tanga kugara wega, sumuka, abva tanga kusumuka. Nofunga muri kuonawo asati anyatsosimba hake, gumbo rakero ratoremara one side rachona iri, neruoko iri asati waita sei, asati wane pawo rakaita sei, rakanyanya. Ndowira yakaita murwere kwandiri. Okay. Tingati patakabva takambowana zvimwe zvishamiso zvakawanda zvamamaita. Tingati pane zvimwe here zvamakasara mukabata basa pakati apa zvamunokwanisa kutsanangura zvamakabatsira nazvo vanhu? Right, chishamiso chimwe chatakaita, ndofunga sabhuku ava vari apa varipo, pane vamwe amai vanga vachisungirirwa, vakatouya apa vakasungwa pamuti apa vachiona vachijamba vaipfekenura hembe. Varipo amai mage? Pane vamwe amai vari kunzi vaenda kwamadzimai ukuku. Amai vava vaipfekenura sezvino izvi vatopora, vairamba kudya amai vavo, kana kutaura vairamba zvokutaura nemunhu, asi amai vavo takavarapa vakapora. Tine mumwe futi mwana ari papi, ari panapa, tiri kubatsira apa, asati apora hake, asi ananuwo pane zvaakauya ari nezvimwe zvekumaini zvandakabatsira vamwe vakomana vanga vadarikira bhandi ravo panapa vapo zvavo, nasa kuvazivisa kuti vauye nhasi. Ndabva ndazoti tichibuda mumaini menyu munomu, vanga vasiya mari kumashure. Ndabva ndadzoka kumashure, vanga vasiya chi vasiya mari ikoko. Ndati mari iri kufamba nepapi, iri kufamba nepapa, ruvai mahora muchinditeedza papi panapa apa. Chokwadi ipawo vakuti zvinhu zvachi zviri pari nani. Tozoti imwe mwana ari panapa futi zvakare atiri kubatsira, akaya dumbu rake rakazvimba, asi ezozvi aserera pane zvarangariri. Nevamwe atiri kubatsira vane dumbu rakazvimba futi, asi asati raita sei, asati raserera zvaro. Kubva mabva kupi, kubva mabva kunoku. Toti makadii mhuri yeZimbabwe. Ini ndonzi sabhuku Jaji, ndokuzvarwa ndichinzi Mufuka. Ichokwadi ndiri kutoona sekunge ndiri kuona mashura panapa, ndichiona mukomana uyu nemaonero andakamuita achirwara, iye zvino ndoti apora kana ndichimutarisa. Nokuti takadeedziwa kuti uyai muone basa randiri kuita. Mukomana uyu anga asingakwanise kana kugara, nyama dzake dzanga dzitongori weak dzese. Indakatoti ko nhaiwe Ganda muprofita, watideedzera here kuona kuti wakuda kuuraya munhu tizoita mawitness pano? Ndisingazive kuti aiwa simba raMwari riri paari. Ende chandironyanya kutenda pana Ganda, kubva mazuva andakatanga kuvaziva vachiita basa ravo muno munyika munzvimbo yaMatope, handina kunzwa vanhu vachipokana nezvavo. Ndiri kuona vachiraramisa mhuri dzakawanda. Ndino muenzaniso iye zvino, pane musikana wandakaona wechidiki, ndikangomutsa kumakore anokwanisa kana kuma 12 years, anga asingakwanisi kufamba, asingakwanisi kana kutaura. Akatouya kunondooneka kuti aiwa sabhuku, inini zvangu zvaita, ndakuenda kumusha anaya. Saka ndinoti aiwa Mwari ngaashande naVaGanda sekushandisa kwavari kumuita. Ndatenda hangu. Makadii zvenyu mhuri yeZimbabwe? Chekutanga ndinokuzivisai kuti VaGanda wari kushanda. Ndakauya nemwana wangu asingakwanisi kufamba. Ndakauya nemwana wangu asingakwanisi kufamba, gumbo rake rakadzoka kumashure kudai, asi wakakwanisa kumushandira, akakwanisa kufamba. Saka ndinoti Mwari ngawagare wari pana aGanda, wakwanise kubatsira mhuri yeZimbabwe sekubatsira kwavari kuita vamwe vese. Nofunga pano panouya vamwe vasingaoni nevasingakwanisi kutaura, asi tiri kuvaona vachibatsirwa zvakanaka. Muenzaniso, pano mukomana uyu, nofunga ndikatomboenda ndichimuona ndikatoti ah, mukomana handifungi kuti anofamba kana kutaura. Ndikazozvitaura ndabuda pamba pavo, asi ndakutozvipupura kuti Ndau. Mabasa engirozi. Mabasa. Mabasa. Mabasa engirozi. Wow, wow. Wow, wow. Wow, wow. Tasaluta. Ai, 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 ai. Andrew ndobuda uku. Mabasa. Mabasa engirozi. Mabasa engirozi. Mabasa. Mabasa engirozi. Cha! Hanze, hurumende, hurumende, cha! Tiri kuda matende, Andrew. Tiri kutsvetwa uko kwatinorapirwa pana matende. Matende ngaauye. Andrew, matende ngaauye. Kwamadzibaba Ganda, izvozvi ini ndiri kuchitsidzo. Mvura yakunaya, tinochaya kokuenda. Pamberi namatende. Pamberi napo. I salute. I salute. Ndotenda. Wazvinzwa? Ndazvinzwa. Ndinoziva kuti ndiri kunobuda broadcast izvozvi. Vese vanoziva kuti maidhadha vatoti vari kupiko kwavanongodanana naGanda iyeyo. Iwe Ganda. Ndicho chirongwa chatakupai. Ndofunga manzwa wacho aidzimbikana achitaura, manzwawo veruzhinji vachitaura. Ndo basa riri kuitwa namadzibaba Ganda. Ha, pakaipa. Akuzima. Iyo indaba le esiliphathele yona namhlanje. Ngithemba lizizwele bekhuluma into akade behlangane lazo, lani lazibonela. Hayi, nathi asilo okuningi esingakutsho ngoba lani lizibonela. Zvisinei, mhuri yeZimbabwe, ndo chirongwa chatanga tiinacho zuva ranhasi. Regai tichidzokera kaguta reHarare. Musakanganwe kuti mazuva ano tiri kutambira mhondoro kwaNeuso. Aiwa, musatione kunonoka, tanga tichiuya, tiri munzira, tiri kuuya. Siyabuya. Asi nguva dzese musakanganwa subscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Andrew Neshamba. Chizere Sibanda. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mukaranga. Iwe makiwe mukaranga. Iwe makiwe mukaranga.